Korika, korika mukowa mako makare. Korika mukowa. Shingawo. Pota, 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 pota ndokubo. Ewo, achuma. Ito mudziyo wako wakarewo. Roma chimbidze, Roma itiro mabatiro aunoita kangochiita mutambo wako wakarewo. Tsveta pakarepo. Eh, enda tsondera kwakareko kuchikuwa uko. Enda kuchikuwa kwakareko. Chenga womwe. Eh, tora zvitanda zvakare so udandaure ngoma kana mutambo watanga pano. Anodandaura ngoma yakare. Zvitanda, zvitanda makare umo. Ndibe zvitanda makare umo. Enda womwe. Tsveta pakarepo. Tsveta pakarepo. Uya ino inobata chitanda changu chakarechi. Chekaira chenga womwe. Enda nakuko machuma uya utendeka apa rese riripo. Tumutsa chirongo chakare icho chiri pamusoro pakarepo. Ndoda chiri pasi pakare apo icho. Chirongo chiri pasi pakarepo icho. Tsveta makaremo. Tsveta makaremo. Chenga homwe. Tora riri papo iro mupwere. Tora riri papo iro rakarero. Tsveta makaremo muchirongo chakarecho. Samuchirongo makaremo. Nongoma yakarero yarwa zvitanda yakarero. Tsveta makare makaremo. Evo madzangwe. Ndoripi? Evo machuma ndoripi? Handizivi sekuru. Kuno rakareri kana uchireketa matara akara kuti uriba kuziva rakareri unondisuma ripi mudano? Mapedza wapwere pano pamukowa. Rese rakareri. Toripira unaro pano pamukowa iri. Handizvizivi sekuru. Vachumwa, evo wapwere, moporika pamukowa. Evo, evo, evo. Evo. Aiwa, ririmo makare. Ririmo makare chengaumwe. Ririmo makare chengaumwe. Motsveta zviro zvopamukova pakarepo. Ndiro riri kushandiswa namachuma pano. Vakateteka. Variona rosero. Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare tiri pano pamusha panga pane zvinhu zvanga zvichiitika zvatoda kuedza kunzwisisa kuti nyaya yacho yakamira sei. Tangoona zvinhu zvichiitika asi tinofanira kunzwa varidzi vemusha kuti vari kuti kudii nezvataona panapa. Mama makasimba here? Isu tinofara. Mungagone kutitsanangurirawo here pane zvinhu zvatanga tichiona taida kuti tinzwisise pane zvinhu zvanga zvichibatwa nasekuru nechichi mungava neruzivo here kuti zvinhu izvozvo zvakanyatsofamba sei? Inini ndakapinda dambudziko remwana achirwara achidonha anoenda kuchikoro anogara kubhodhingi saka aindodzoswa achinzi mwana wenyu adonha otanga kubuda ropa mukanwa abuda ropa mukanwa kudaro zvakaramba zvichingoitika kwenguva yakareba saka ndakafambawo naye kwandakafamba ndikazounzwawo kwasekuru ndikaenda kwasekuru kuya ndikanopinda kuna sekuru vakatanga kundiudza kuti ndine zvinhu zvandakasiirwa natete vangu. Alright. Pakunzi mune zvinhu zvamakasiirwa natete venyu, pane zvamaiziva here? Pangave kana nechinhu chamakasiiwa kudhara kwaiva nezvainzi vanhu vaipiwa zvinyu, vaizopiwa zvuma chichi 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 ndozvinhu zvaiitika kudhara. Imimi mungagone kutsanangura here kuti imimi kwamuri zvakafamba sei? Inini zvinhu zvatete ndakapiwa zvechokwadi asi vachitori vapenyu taitorapa tese tichikwesha vana nhova Vanenge vabatwa nenyengerekedzi vaya tichirapa. Saka zvinhu vakandisiira pavakafa. Saka vafa kudaro ndopandakapiwa zvinhu natete. Asi pamaisirwa zvainzi ndezvei? Vaiti ndozvandinoshandisa kurapa vana semarapiro ataiita navo pekutanga. Saka maitorapa vana vachipora? Ehe. Alright. E, ko connection yazvo yemwana pamataura mataura nhau dzenhova nhau dzevana vanenge vacheche asi zvabata sei pamwana wenyu anenge atove mhandara? Inini pandaizviita natete ndakazvisiirwa ndikaramba ndichiita zvavakavataura kuti ndinodziisa mvura ndichiisa muhari. Handina kuziva kuti muhari imomo munotori nezvinhu zvinotokuvadzisa zvinoita kuti ndinzi ndine ropa mumaoko. Alright. Mukufunga kwenyu chii chakaita kuti zvinhu izvi zvipanduke since mukutaura kuti mune mhiko yamanga makapiwa yekuti unofanira kudira mvura inodziya imomo. Hapana here zvimweni zvakaitika zvekuti muku wenyu ungava uchinziwo makakanganisa? Ah, handina. Alright. Rega tinzwe musikana kuti zvakafamba sei tichinzwawo nyaya yekurwara kwemwana yamuri kutsanangura. E, sisi mungatitsanangurire here kuti imi kurwara kuri kutaurwa naamai zvakanyatsofamba sei? Ini ndaenda kuchikoro, ndasvika kuchikoro ndaiti ndichinyora kana ndinobira ndangobira ropa. Saka manje maticha vandidzosera kumba kana ndinobata Alright. Tanzwa uchiti iwe waidonha wobuda ropa. Atitsanangure kuti ropa mututu here? Zvainyatsofamba sei? Iropa raibuda mukana. Alright, zvakatora nguva yakaita sei kana kuti wakazviita kangani? Kakawanda. Alright. Eish. Yeah, zvakaoma. Mhuri yeZimbabwe muri kuzvinzwira nyaya iri panapa haina kumira zvakanaka. E, musangobatiswa zvinhu zvamusingazive kuti ndezvei uyezve zvakambobva kupi. E, mama e, ndichidzoka kwamuri e, ndingati pakuitirwa kwese kwamaitirwa basa raitwa panapa muri kugutsikana here nezvinhu zvamaona nemamiriro azvakaita? Ehe ndogutsikana nazvo nekuti ndatozoona zvimwe zvinhu zvandanga ndisingazivi kuti ndakachengeta. Zvandanga ndisingazivi zvakashata zvandakasiirwa. Saka ndagutsikana nekubata kwaita sekuru. Alright, alright. Ya, mhuri yeZimbabwe Shona inoti ane nzeve anzwa. E, ndizvo zvatanga tinazvo muzuva ranhasi. Ngatisangane muzvikamu zvinoteera.